DJ Ola vasoro zvikuru musoro mekudana Luwisa official kuti ataure relationship yaNyati nemusikana wake muzulu weku-South Africa uye kuti akonfirme maaudios aakaposta amai Nyati uye neurwere hwavo hweblue. Aiwa vamwe vari kuti zviri legal here zviri kuitika izvi kana kuti kwete. Ukuwo Bybit asiyiwa namanager wake adopted son sezvo aakumanya nemusikana wekunzi wakanaka naIsho Speed. Ukuwo mama mini Yotabo Baloyi vati ivo ndabvuma zvangu, you are very very beautiful. Mai Jeremiah navo vataurawo nyaya yavo vakati ivo vano understand what Mai Nyati was going through. Vaipawo yavo example iri kubva kune yavo marriage. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Varifarira manovel manyaya ekuZim novel narrative munowana tiriko zvakare. Alright guys, regai tifambire mberi nenyaya yedu. So DJ Ola vadana Luwisa official. Luwisa ndiye uya musikana akataura achilikisa information yakapiwa naMai Nyati in confidence. Akataura kuti Nyati anodanana nemusikana anonzi Tracy. Akataura zvakare kuti Nyati akanobirwa mota kuloji ndiye akaburitsa zvesiki yeblue. So adanwa kwa DJ Ola kuti azotaura chokwadi chake. Kune vaya vaona show yacho, isu hatizi pano kuti tidzokorere show asi kuti tingo komenta kuti ko zvaita sei. DJ Ola vabvunzisisa vakati nyaya iyi ndeye machokwadi here. Luwisa ati iye ichokwadi. Ipapo pakaudza mai angasina kurapwa, saka mai ndo vakazomutora vakamuendesa kuchipatara because ndakazomuchichidzira pasiki ndikati siki iyo inonyanya kufamba neHIV and AIDS, saka unogona kuva wakutoenda ikoko because ikagarisa inozoita izvozvo. Saka I think akazopanika nezvandakamuudza ndopakazofila free kudza ndikati udza mai vako havambokujaji. Ndopakazoita imwe audio yekuti ndazoudza mama ndazodai. It was nice inini I tell my mom everything, even ndina Benten wangu because ndiri muna maBenten. Tangokupai muchidimbu zvinhu zvanga zvichitaurika kushow uku asi more boys munetse wati iye disclosing someone's illness zvinotenderwa here pamutemo. Musakanga mwe confidentiality dziya dzinoitiwa. Chero muna dokta vako, chero waenda namai vako vanosara panze, iwe woenda undoudza dokta kuti apa neapa ndo panorwadza. Chero vari mai vako vanobhadhara, iwe unoenda uri one because pane kamwe ka confidentiality kaya kanodiwa. Zvino iko zvino Mai Nyati chero vakafamba hazvichaiti. Pane musi weChristmas wavakabika machips, vanhu havana kuenda kunotenga machips wayo. Alright, wozvibvunza mumacomments makabuda nyaya dzekuti vanhu vanozotenga seiko iye munhu ane blue sick. Handiti munoona zvinhu zvacho zvisina kumira zvakanaka. Nyaya yekudisclose urwere hwevamwe vana hazvina kunaka. Apa Ola wabaiza pafair nhau yaMai Nyati waifanira kunzwa ivo vachizvitaurira kwete zvemakuva zvavakuita izvi. Show your professionalism my brother. Ola usade nyaya zvakadaro wadiko kushedza Mai Nyati. Vovabvunza votaura and right now they are going down. Nyati akatotaura kuti guys we are still pa 1.9 million followers. Hatina kumbowana engagement that much because of all these issues. Ari kutorwadziwa nekudonha kwemafollowers ake. So maybe it was going to be a good thing for them to come to the show votaura votrenda vosumuka vachienderera mberi. Amanaka, this is not right. Ilife yemunhu yamuri kubvarira pamhepo like they don't exist. What happened to humanity? That's actually a serious privacy violation. Medical records and health details are protected information. Ola, you shouldn't be talking about this. We know kuti munoda mari, tinoziva munoda maviews, but this is wrong. Iwa sisi Luwisa tiri kuti maybe munhu aenda kuChristmas kandi munhu ane yakewo yekuti anoswera naOla zvokwadi mhandu yemukadzi ndemumwe mukadzi. You will never see us men doing this to each other. Ndeumwewo ari kutaura akati madzimai ka munocherana mugopedzana. Ola, we used to defend you, but ndaona kuti all those people shouting at you including Mwanamdiwa, they were right. How can you talk about someone else's health on a podcast? Dai Nyati akangwara ka atokusungisa. Ndokuita sei uku. Uyu wenyu Ola uyuka journalism yake yakadhakwa, hana sense of humor. Instead of using your journalism to address critical things affecting vanhu, iwe unotaura zvesiki yeblue. Zvinotibatsira chii zvamuri kuita izvi? I don't know kuti it was necessary kuti zvive pamhepo kumutsa ronda raMai Nyati. What if Mai Nyati vakazozviuraya? Olaka, I feel sorry for Joy. Hongu she trusted munhu asinei naye, but unenge watoudzwawo zvinhu nemwana mudiki.
achitiwo zvimwe uchamubatsirawo neadvice, iwo wakutotsvaka mbiri nazvo. Ananyati kungoti vakapusa havo. If it was me, I could sue this woman for everything she has. Hakuna munhu ane mvumo yekuita disclose health and status yemunhu papublic platforms zvakadaro. Aiwa, hazvidi kudaro. Izvi ndo zvishoma zvataugwa about Nyati family. Pane zvakawandisa zvataugwa pa 1 hour interview kwaOla. Munongoziva guys, zvinodigwa zvese kusvika zvabuda pachena. Mai Jeremiah vari kuti ivo Louisa hana kushata zvese zvaari kutaura. Zviri kufamba zvakanaka, but vakonfirma ivo kuti kana uchidanana nemunhu anoshusha kunyanya ivava vanorikita vanorova zvimukono zvetsamba rafuta izvi, aiwa unenge uchiconvincwa. Iko zvino Joy pese pavari chero vachindodiga borehole or anything vanenge vachingokisana. Vofunga kuti kukisana ndo love here. Maybe koko kunyazura kumamisha uko ndoko vanobvuma kuti kisi ndo love. Isusu tinonyatsoziva kuti ukaona vanhu vachida kunyanya kuita public show yelove, kumba kunenge kusina zviri kuitika. Mai Jeremiah vati ivo, by the time I met Louis, ndanga ndatodecide kuti I'm breaking out of the cycle of narcissistic abuse. But she did tell me kuti usaudza vanhu nyaya dzako. Ipapo ndanga ndachema kuDurban uko ndichitaura nyaya dzakafanana nedzamai Nyati, only in different forms. I was the breadwinner in my situation and still suffered for 11 years. What she is doing is not wrong. It is the right thing to do. Unfortunately, kana nyakuabuswa asati ave ready and strong pachezvake, kusiya anenge atori in danger. We don't know how well she can take being single in this cruel world. The girl being abused did not choose this. Anenge achifunga kuti zvinochinja. And sharing, though not safe, inenge itoriwo coping mechanism. But it doesn't solve anything. Zvinotoita worse. It is with my uttermost regret to tell you kuti narcissistic people do not change. They are 13-year-olds stuck in an adult's body. They will see this as ammunition to go deeper in the abuse against their victim. Because they do not like to be exposed. They cannot allow not even a strike of bad publicity. And right now as we speak, Gejo ratodzikiswa. Mwana iyeye anopiwa silent treatment yakaipa. Apedza otanga kuudzwa kuti hauna kukwana and this is your fault. Mari ikashaika zvinonzi ndiwe. Mwana akarwara zvinonzi nekuti wakaudza Louis. Kurohwa anogona kusarohwa. Asi musikana uyu anoita fear yakanyanya. Chero yekubuda gate nekuti kubva nhasi haabvumidzwe kuita shamwari. Chero amai vake anoseparatwa navo. But only until she gathers strength to live. Unfortunately, you don't leave a narcissist in peace. Undo unonzi upenyu. If you are silently battling against narcissistic abuse, I wish you luck. You are going to need it. Uritenge brugwa. Yangu iri mari yako vari kuwedzera mashoko. Munzeve mako munenge muine tu noise. Nekuti the atmosphere and energy in the house is wrong. Bonde unenge usaride. Asa ukwanise kuriramba. Kurara urare nekuti unotomirira narcissist ava kuti arare. Then wachitanga kufamba mba uchifunga kuti wodine upenyu wako. Kana riri doro unogona kutanga kurimwa kuti uwane kurara. Haubvumidzwe shamwari. Unobvumidzwa hama dzake chete. There is always, and I mean always, another woman you are competing with. Either mai vake, girlfriend, kana work wife. Ukada kutaura chakashata chawaona, unogona kurohwa kana kuignorwa 3 days kusvika wati sorry. Akazoona kuti waibva anokunyengerera kana wavarayirwa ochikusiya. Manje oti mhosva ndeyako. Unogona kupenga. It's psychological abuse. Zvotonzwisiswa neari mazviri. Ndoda pakazoita ari kukurwira like this, unenge watodzva. Icho kwadi. Izvi ndo zviri kutaurwa namai Jeremiah nekuti upenyu uhu vari kuti ivo vakaurarama. Mamwe madzimai ari kuti wataura zvese wapedza mwana wamai. Unotongotarisa zvako wotora mafemo. Wosiyawo zvakadaro nekuti timu rinogara nevanori abuser. Hapana. Maybe unless azovhunwa mbabvu ndo paanozoona kuti asi vanhu vanorevesa. Isusu tinotoziva vamwe kutoti munhu anotoabuswa psychologically, emotionally, kana kuti inonzi chiko physically. Munhu orohwa obhakadurwa oti manje pamuchida ndide kupi. Unozonzwa vakuti no weapon formed against us shall prosper. Otoshauti aikazve kwesu tagova maenemy kupi. Tati chingoti tiri kumira neumwe mudzimai. Ivo vanorohwa ava amene kuti vanhu vakaita sei. Chimbotinyorerai. Regai ndimboisa phone number apa. Mumbotinyorera. Imboisa ku WhatsApp 0681321423. Chimbotiudzai kuti hamusati mambo encounter here vanhu vakadaro.
Nekuti chero munhu akabhagadurwa anongoshinga aripo otokubvunza atoti naye asikana handiti imi mune dzimba dzenyu here matini ndigoendepi mozondiseka. Hapana chinonyadzisa pakuita single. Chinonyadzisa ndiko kufamba wakapfeka mazishedzi ebhureki warohwa ziso rakaita blue. Ndo zvinonyadzisa izvozvo. Zvinonyadzisa kurohwa neumwe mwana, a person like you, agokurova iwewe asiri mubereki wako. Ndo zvinonyadzisa izvozvo. Madzimai chimbonyarai mhani kochiko. Mwana usvika pakuurawa. Tina sisi vanonzi Cordelia Masaletulini, sister yaBrita, vakaurawa nepartner yavo. And I would like to believe that that behavior did not start that day. Munhu azongoiti simba rekucheka horobodo. Anenge atangira kure. Uchizviregera, uchizvirera. Afa izvezvi. Vaita losi vanhu vekumba kwavo. Ndozvamunoda kubva muri pamakofini. Makasenga maruva nechest muchiti kwa I love him. I love dzenyu moga. Anyway, regai tiregesa mafeelings pasviri pati nyaya inondirwadza zvikuru because ndine hama dzangu dziri kutoda kufira mumarriage. Wochinyatsoona kuti hapana zviripo apa. Naimi. Regai tichinovhara nenyaya yeadopted son uyo anga achimanager Bybit. Vasikana vekuwanikwa vacherwa vaya ndobva vangonzi aiwa tatokuvhurirai mapeji. Iko zvino nekuti pauya wakanaka mukomana atotsveta Bybit akutomanya kuenderera mberi nelife yake. Asi vananyati Gilbert vati ivo aiwa musikana togona kumutora timumaneje uye tinokwanisa kuti peji rake tigoita kuti rite monetized agobenefitawo something out of it. Official statement rabva kuna adopted son naClyde Rice. We would like to clarify the following regarding Bybit Sox family. Clyde Rice and adopted son were assisting with social media support for the family. Unfortunately, during the festive season in December, we became extremely busy and failed to post content consistently on their Facebook page. We sincerely apologize for this. However, we would like to make it very clear that we have never benefited financially from the Bybit family. The page is not monetized and no income has ever been received by us from it. Due to misunderstandings and increasing pressure, including calls and threats from third parties, we have decided to step away completely. Effective immediately, Clyde Rice and adopted son are no longer part of Bybit management. All individuals, companies and organizations wishing to engage with Bybit are kindly advised to contact them directly until further notice. We appreciate everyone's understanding and wish the family all the best moving forward. Clyde Rice na adopted son. Gilbert Nyamani ndiwapo wangumanya ndoku responda ndokuti give them to us, we will manage them. At least page ravori one monetization and then tovadzidzisa kuzumirira like how to post, how to edit my videos avo. My 2 cents. Those who are going to nyati family very willing kubatsira vana Bybit. Thank you guys so much for watching and please don't forget to share, like and subscribe.